Masikati akanaka, hama dzinodiwa, vakuru nevadiki, ana baba ana mai wedu, ana mbuya nana sekuru, hanzvadzi vanina vedu mese, makadii zvenyu maZimbabwenzi kwese kwamuri ikoko. Munyika yeSouth Africa, munyika dzese dzekunze, kusvikira kune vese vari kure kudiaspora nevari munyika yedu yeZimbabwe. Tine nyaya dzatakatarisana nadzo dzatinoti tipote tichitaura, nekuti hatina imwe nguva ndiye ino yekuti titaure nyaya dzacho. Ndini ndaitaura nezuro paya ndichiti aiwaka, zvimiro zvatinazvo izvozvi taapa nguva yakaoma. Haisi nguva yekuti munhu unotoswera uchirelaxa uchiti inini zvinhu zvangu zviri kufamba, zvinhu zvangu zvakamira zvakadai so, as long as you are in Zimbabwe unenge uchitozvinyebera. Hakuna munhu ane zviri kufamba kunze kwezvigananda, nekuti ndo vari kuti kana vaine zvinhu, kana dzingave dzimba kana maproperties akafanana nemalenzi wati vanenge vachitozviona vaine mapepa nekodzero dzinenge dzakakwana. Kwete munhu kungozviti ndiri muZimbabwe nhasi wongomuka uchitozviti hanzi ndine chakati kana kuti ndakamira apa. Unogona kungonzi famba ipapo ende hauna kana chekuita. Pane nyaya iri kutenderera muri kuinzwa kakupisa kwairi kuita nyaya yeOperation Dudula. Vanhu vakawanda vane mibvunzo, vari kuchema, vamwe vari kutaura vachishuwira kutambudzika kana kupandukirana kweSouth Africa, macitizens ayo negovernment yayo. Izvozvo handione kunge zviri possible, nekuti isusu hazvina zvazvinobatsira kuti isusu tikanzi mhanyai tobva tamhanyiswa kwedu, tobva tatiza tichienda kunozara munyika mewanhu kusvikira tazonyanya kuflada zvekusvikira pakutozoti vanhu veimomo vanopedzisira vatone challenge necompetition nekuda kwedu isusu. Ende ngatisarambe, nekuda kwekuti isusu tisu a neighboring country tiri kuuya day and night, handisi kuda kana kutombonyeka. Chero zvikanzi murwizi muya maoma sei, chero zvikanzi pabhodha paoma sei, vanhu vari kutouya, unotoshamiswa uchitonzwa kuti kune munhu auya kuzotsvaga basa, asi the same people vari kutonzwa kutoti kune Operation Dudula iri kubvira, haisi kuita zvekutamba. Vanhu vanotizira kunyika yavari kurambidzwa kuzopinda muzvipatara, vanhu vari kutizira kunyika yavari kurambidzwa kuzova nekodzero kana dzekuendesa vana kuchikoro. Zvino mukatizira kunyika dzamunorambidzwa kuenda kuzvipatara, munhu pachako ukazoita situation yekuti otherwise paita problem yepamuviri, munhu aroda kusununguka. Ndinonyanya kuda kutaura nechishona, nekuti ndo chedu chaicho, ndinotoda kuti tese tizvinzwe. Ngatiti munhu aita problem yekuti ada kusununguka kuchipatara, anondosununguka kuchipatara chipi? Ko kana aine macomplications zvichafamba sei? Havasi vese vanoafodha maprivate doctors, havasi vese. Vanhu vakawanda vanotoda kutobatsirwawo nenzirawo dzimwe dzakareruka, sekuti isusu maZimbabwenzi tichibva kunyika kwedu tinobva tiri vanhu vasina kana mari, vasina chavainacho. Kushaya ndo kunoita kuti munhu auye kuno kuSouth Africa. Handiti mazviona, ndo chimiro chatinacho chiri paground. Saka mukudaro imomo, zvikoro zvavhariswa zvekutoti hanzi unogona kutora chance kana chioko muhomwe chako chikange chakawanda zvakaita sei, hakuna munhu anoda kupererwa nebasa rake nekuda kwekuti azobvumidza mwana wako kuti apinde muchikoro, mumagovernment schools. Zvavhariswa zvese.
muno muSouth Africa. Handiti muri kupanza munyika yepadhuze iyoyi South Africa, handiti muri kupaona nekuda kwekuzarisa nekufladha kwatakaita isusu, handiti muri kupaona. Puresha yekompetisheni nesu yakonzeresa macitizens kuti vapote vachiifoma zvimaorganization nezvimavhigilante groups zvinorwisa ishu yekuramba isusu tichifladha mukati menyika yavo. Saka even mutemo kana government yavo haigone kuti ive nemasimba pamusoro pevanhu nekuti ivo vanhu ndo varidzi venyika, handiti muri kupaona. Mapurisa zvezve zvandaimbotaura nezuro chaiye chaiye apa, ndichitoti mapurisa chaiwo haana simba pamusoro pevanhu. Kana vanhu vakabatana mapurisa haana simba pamusoro pevanhu. Makamunzwa Kulienti achitaura achiti takaisa chichemo kumapurisa, mapurisa akatopindura akatoti aiwa, idzo nyaya dzakuitika idzo manje hadzidi isusu. Kana pasina zvimwe zvimiro zvaitika, nyaya yekuti muri kutaurirana imimi maZimbabweans nemaSouth Africans, vamwe vachiti maakunyanya idzodzo hadzitombomiswe nemapurisa, kunze kwekuti pakaitika mhosva zvichireva kuti zviri kuitwa nevanhu veOperation Dudula is not even considered a crime munyika mavo. Saka haukamu kuti muZimbabwean anouya kana kuti anobudikira obva acomplaina pamusoro pevanhu veOperation Dudula achiti zvavari kuita hazvisirizvo, of which munyika mavo zvisiri kutomboconsiderwa as a crime. Nyika yega yega kana kuti musha wega wega une mutemo wavo. Saka isusu tinozviziva hongu kune mahuman rights but ane paanogumira, handiti muri kupanzwa. Mahuman rights ane paanogumira nekuti ivo vana vemunyika yeSouth Africa navo pachezvavo ndo vanotova nemarights ekutanga before maforeigners. So how come kuti tishe masame rights nevanhu vari mupamba pavo? Makambozvionawo kupiko nhai hama dzangu? Hazvigone, hazvifambe zvichidaro. Saka inini ndiri kuti panyaya yeOperation Dudula nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zviri kuitika against maZimbabweans, isusu tinofanirwa kutonyarara zvedu kuti totonyatsoziva kutoti tinowirwa nezvinenge zvatemwa, nekuti isusu tisu tagara pasi pemuti uri kutemwa. Handiti mazviona manje. Saka ipapo haizi nyaya yekuti timboswere tichitaura nezvayo nyaya yekugara muSouth Africa, haizi nyaya yekuti tiswere tichidhiskasa nezvayo tichitsvaga kuti toita sei. Hatina zvatinogona kuita isusu, nekuti isusu taakupfurikidza malimits edu. Regedzai ndikuudzei kuti news dziya dzamunoona dzichiverengwa dziya vana vemuSouth Africa vakatoendawo kuchikoro, vanotodzinzwawo vachinyatsoona kudhererwa nekujairirwa kunenge kuchiitwa vanhu vekuZimbabwe, vachiona kumhanya kuri kuita vanhu vekuZimbabwe kubva mukujairirwa vachitiza vachipinda munyika yavo vachizara, zvinozosvikira pakuzovakundawo. Vanozosvikira pakuzoti aiwa kwete isusu hatichazvigone, tisu tadii. Handiti munozviona manje, nekuti izvozvi nyika dzese dzichititarisa isusu dziri kuti isusu tisu tinogona kuzvibatsira uye hatisi kuzvibatsira. Handiti mapaona. Saka imimi munofunga kuti moyo munyoro wacho vangaite ndeupiko pakusazvibatsira kwedu isusu kwavanenge vachitaura ikoko kuti havasi kuzvibatsira? Saka vanoita moyo munyoro wakaita sei? Zvakafanana nekuti mvura inonaya, vanhu vobva vapinda muminda nemhuri dzavo vachirima, vozopedzisira vakutokohwa zvirimwa zvavo zvaibva muminda vachizviisa mumatura mavo. Iwe wakutarisira kuti newe unofanirwa kuti upinde muminda iyoyo uchikohwa uchitoisawo mumatura mako. Zvingaite here naizvozvo?
hama dzangu maZimbabweans, zvimwe zvinhu zvinoda kuti tionesane. 3 months back apa pakaita mbiri yekumokwa kwemaZimbabweans vachinzi havana hunhu. Vaita wainoiti chi festival yavakaita kunze uko kuUnited States of America uko. Makazviona mese mimi pasocial media tikanzi maZimbabweans haana hunhu. But inini as far as I know, haizi first time yangu takatombosenza nevamwe vanotohostawo mafestivals akafanana naiwayo. Hazvina basa kuti muZimbabwean here kana kuti murungu here kana kuti munhu mutema. Panhu pese panoitwa mafestivals akafanana neayaya panosara paitwa uchapa neuyanga despite kuti munhu uri munhu werudzi rwupi. Handiti mazvinzwa. Asi nekuda kwekuti isusu tavanhu vakasemwa negovernment yavo, tavanhu zvakare vaakusemwa nenyika dzese, vanongotaura zvavanoda pamusoro pedu nekuti tiri munyika dzavo. Saka isusu hatina chekuti titaure pamusoro pazvo. Kulienti ndati ndigare ndatotaura nyaya iyi usati watombosvika zvako kwandiri kana kuzondibvunza kuti nhai mudhara muri kuiona sei. Handiti wazvinzwa munin'ina wangu. Ndinotenda nekuti general vatombofamba the other part yezvavanga vachitsanangura apa, vanga vachitaura chaizvo kuti ndo mamirira zvakaita. Saka inini ndoda kuti ndigare ndatotsinira ipapo. Hakuna nyika inogadziriswa nevanhu vekune imwe nyika, nyika inotogadziriswa nevaridzi vayo. Handiti mazviona. Kana munhu wakusada huku pamba pako unotodzibvisa ndiwe, zvisinei nekuti munext door wako anoti huku dzakanaka sei. Iwewe kana wakusadzida unotodzibvisa ndiwe. Ndo zvakafanana nezvatiri kuitwa isusu nemaSouth African nhasi. Saka isusu hatina kana option, hatina choice, hatina sei. MaHuman rights amuri kufungidzira kuti tinogona kuasenzesa ane pamwe paanozosvikira pakuzogumira, nekuti chinhu chese chine limiti yacho. Ende munozviziva hama dzangu vana veZimbabwe. Saka nguva yatave yanguva yakaoma. Handisi kufara pane zvinhu zvese zviri kuitika, asi ndoda kuti ndigare ndabuda pachena, tigare tataura zvinhu zviri paground nekuti tatova mazviri. Saka tinofanirwa kuti tionesane kuti ndo zvitori patiri, situation yedu yakamira zvakadi. And matauriro andiri kuita kunyangwe achirwadza zvakaita sei, ndo situation yacho yatinayo izvozvi. For the time being hakuna mamwe matauriro andinogona kuita kunze kwematauriro iwaya anorwadza. Handiti mazvinzwa. Irori simba riri kuitwa neve Operation Dudula. Remember that kuti vanhu vari kusenza munomu vazhinji vacho, nekuti zvakatonzi 0.1% ndiyo yakazoonekwa iri yevanhu vanonzi vane work permits emaZEP ayaya avakanga vachisenzesa. Ende izvozvi zviyatokamuka 0.1 yacho, nekuti vamwe vakaita mhosva akakanseliwa, vamwe vakasungwa, vamwe havana kuzoaplya. Saka izvozvizvi figa yevanhu vane kodzero dzekushanda muno musema foreigners yanyanya kudzikira. Vanhu vakawanda vari kusenza munomu havana mapepa ane kodzero dzekuti vasenze. Vane matraveling documents just like a passport. Ndo saka muchiona Operation Dudula nhasi vachitaura kuti passport harishande, riri kutsvagei muchipatara chedu. Handiti muri kuzviona manje. Saka ndati inini marights edu isusu anewo paanogumira. Handiti mazviona. Ndinodzokera pamazwi anga achitaurwa pachivhunzwa general apo kunzi toita sei. Isusu hatina zvatinogona kuita, nekutoti even kana government pachezvayo chaipo chaipo haigoni kucompromise constitution. Handiti mazviona manje muno muSouth Africa. Saka isusu zvatingaite isusu ndezvekuti kana taona kuti hatigone kuti tirwire nyika yedu isusu,
ngatichidzokera kunyika yedu zvedu takanyarara, tisiyane nekuda kurwisana nevanhu. Handiti mazvinzwa? Toda kuti titaurira nechokwadi. Kana tati isusu tatadza kuti tigone kukonfranta, tatadza kuti tigone kuzvimirira, taramba kubatana, handitika zverevolution zvarema, ngatichidzokera kunyika yeIjipita, nekuti Zimbabwe is turned into Egypt, ancient Egypt, iyaya inotaurwa yemazuva ekutambudzika kwevana veIsraeri. Handiti mazviona manje? Tiri kurarama in an ancient Egypt munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana zvichinge zvanetsa, ngatidzokere takanyarara ikoko, tisanetse kana kuda kutsvaga solution pamusoro pezvimwe zvinhu zviri uncompromised. Tinenge tichitonyeberana. Hatidi kuti tifadzane kana kuda kusimbisana pazvinhu zvisipo. Ndakataura inini ndichiti nyika imimi ndimunotoirwira, nekuti imimi ndimi varidzi vayo, maZimbabweans. Operation Dudula iminzi dzekurwira marights avo vari kurwira nyika yavo kuti isare iine order yavo yavanonzwa vachida ivo sechoice yavo sevaridzi venyika, maSouth Africans. Saka isusu hatikwane ipapo semaforeigners. Maforeigners hatikwane ipapo. Ndo zvandoda kuti nditaure, handiti mazvinzwa? Tiri panguva yekuti ticharwadziwa, hatisati tatanga kurwadziwa, zvekuti nekusabatana kwatakaita ikoku kuti ticharwadziwa both sides, in and out, home and away, nekuda kwekuti tatadza chinhu chimwe chete chakangotaurwa zvichinzi munofanirwa kungoti mungobatana chete, then tokupai madirections ekuti musununguke munyika menyu. Tikaramba, handiti munozviona? Tichitemba kuti isusu tichatizira kuSouth Africa, tichitemba kuti tichaenda kudiaspora, tichiignora mamwe maposti ari kupostwa nevanhu vari ikoko anenge achitaura nezvematambudziko avari kusangana nawo. Tiri kuignora nyaya dzatiri kunzwa kuti muRwizi, muna Limpopo muya muri kufiwa. Tiri kuignora maissues ari kuiswa painternet nepasocial medias apa. Unotoona munhu achitodaidzira kuti ndaakutotera blazi wangu kuSouth Africa. Regedza ndikutaurira hanzvadzi yangu nemunin'ina wangu. Blazi wako vakangofanana newe muSouth Africa. Muridzi wemusha musi waanoda kungoti ibva, zvese nablazi wako ivavo munongobva. Saka zvekusimbisana tichiti kunze kwenyika kune hama yangu, kunze kwenyika kuna ani wangu, izvozvo hatina kwatiri kutozombosvika nazvo. Regedzai nditokutaura yangu chokwadi. Saka hama dzangu, ngatichenjerei kuti tiri kuita basa rekuda kumanikidzira zvinhu zvisingaite. Hatipinda isusu munyika yevanhu inenge iri peaceful ende inenge iine order. Tatadza kuisa order isusu munyika medu, tobva tatanga kutaura kuti ngavaite order kuti isusu tigaremo. Zvinoitawo here izvozvo nhai vedu we? Ngationesanei, uyai tionesane. Handitika? Zvino nekutambudzika kuri kuita vanhu uku, solution imwe chete ndeyekuti vanhu vanofanirwa kubatana kubva munyika yacho yeZimbabwe iyoyo. Zviya zvekuti mwanangu, kana tichinge tapedza kukohwa, kana kuti ukapedza chikoro uchateera sisi wako kuSouth Africa kana sekuru, kuSouth Africa kuchadiwe vanhu. Nyika dzese dzepasi rese, kutaura chokwadi, hadzichadiwe vanhu. Izvozvo ndinotokutaurirai ndichitokuvimbisai, chero mukazviramba. Zvingaite here kuti tiendese vana kuchikoro kuti vazoenda kunze kwenyika
kunyika dzevamwe vanhu nekuda kwekuti isusu hatidi kugadzirisa nyika yedu. Zvingaitewo here izvozvo? Saka apa panhau yekutambudzika kwedu isusu vana veZimbabwe tiri kurwadziwa nezvatinoziva, tiri kutambudzwa, tine problem yatinoziva isusu. Problem yedu haisi something chatisingazivi isusu kana kuti chekuti tingade kunyepedzera kuva confused pamusoro pezvazvo. Tinozviziva isusu kuti hatina kubatana kuti tigadzirise nyika yedu. Izvozvi hatisi munguva kana muira yekuda kunyeba kuti tinomanikidzwa, tinozombunyikidzwa, tinoabductwa, tinoita sei. Hatisi kufamba muira iya yakambofamba yema-political opposition parties. Hatisi kuita nyaya dzemavhoti isusu maZimbabweans. Tiri kuita inonzi revolution, kubatana kwemacitizens ese pachezvawo. Vobva vasenzesa power of unity, vozvisunungurira nyika yavo chete. Nyika yobva yatotanga kufamba ichitoenderera mberi. Ichocho ndo chinhu chiri kurambwa nevanhu vakawandisa kuti tisvike patiri nhasi apa. Ndatomboona imwe vhidhiyo yaApostle TF Chiwenga vachitaura vachiti yasvika nguva yekuti vanhu varwadziwe, nekuti kurwadziwa ndo kuchaita kuti vanhu vatsvage solution, and ndo kuchaita kuti vanhu vatore matanho anokodzera avari kutya kana kuti avasiri kuda kutora. Zvichazovamanikidza nekuti kurwadziwa kunenge kwanyanyisa. Vanga vachitaura chokwadi paipa Apostle TF Chiwenga, nekuti hakuchisina nguva kana imwe nzira yekuti tifungidzire kuti isusu tichazorerukirwa nechimiro chiri paground. Izvozvi zvitasvika panguva yakaoma, tapakona. Handiti muri kuzvinzwa? Zvinhu zvichatoramba zvichioma, the more zvichioma munyika medu, the more zvichioma kunyika dzese dzatiri kufungidzira isusu kuti tichatizira. Mazvona, Zambia chaicho haina capacity yekuti inogona kutakura maZimbabweans. Botswana chitonyarara ibvunzai variko. Mozambique, kutotizira kuZimbabwe uchitobva muMozambique zvitori nani. Saka isusu tinosara tine one choice, kufesana neproblem yedu iri paground. Handiti tine one decision yekuti takurwisa saidi riri kubva nedambudziko kuti tizvisunungure isusu, nekuti hakuna munhu anogona kutibatsira. Hakuna zvakadaro. Ndo zvandaitaura zviya zviya. Handiti mapaona. Pane mazwi ari kutaurwa futi evari kuuya pano vachisenzesa mabloggers edu pano. Vanouya vachiswonyeba kuti Chamisa auya kuzotaura, ataura zvakazoti hakuna zviri kutaurwa naChamisa. Nyatsondibatai zvakanaka ipapo. Hakuna mawords of hope izvozvi zvisofa ari kutaurwa naChamisa. Musafambe muchinyebera vanhu. Chamisa kana akuda kutaura mawords of hope, haataure nenzira dzamuri kuti hey azosenda Twitter achizoti chakati. Musati kana akakomenta zvaanenge akomenta kuTwitter uko kana kuti kupi as a politician, imi maakutanga kuzviisa maspices. Ndinogara ndichizvitaura nyaya idzi. Izvozvo ndo zviri kudhifokasa vamwe vedu izvozvo, nekuti vanosara vakufungidzira kuti ichadzoka futi nguva yaya yekuvhota. Makavhota kangani? Makaburei nekuvhota? Hamunetiwe here nekungoramba muchingodzokorodza kurohwa netsvimbo imwe chete? Varungu vakati once beaten twice shy.
Saka maZimbabwenzi mumbori vanhu rudziko, munongoramba muchingotaura kuti ngapaite leader weopposition party anouya panapa obva atitaura zvinhu zvinotapira zvinonakidza Sterek, achitipromisa mangwana obva maelections enyu obva arigwa, mobva mati manje tinoramba takamira naye, munoramba makamira naye, muri kufa nenzara, muchaita sei? Ndo here nhaka yacho yamuda kuzosiyira vana venyu iyoyo? Dzimwe nguva futi lidha wacho unogona kana kutonzwa utoti atouraiwa. Pari kusungwa maleaders acho pamberi penyu, vachisangana nemaconsequences akasiyana siyana ekuva maleaders emaopposition parties. Hamusi kutombozvitarisa zvese izvozvo. You still coming out muchiclaima kuti imimi muri kuda mumwe munhu wamuchatungamidza kuti muzomuvhotera rini. Akataura wacho yeye achikutaurirai nezvekuti muna 2028 muchaitwa mavhotsi ndiani? Izvi zvenyu izvi zvamuri mameseji enyu aya amuri kuswera muchiposta apa nevamwe vanhu vari kutotengwa zvavo vachiposta kuti vanhu mumirire kuuya kwaChamisa. Chamisa anouya pasituation yakadai yevanhu vasina kubatana. Naye Chamisa wacho yechayecha munofunga kuti mimi Chamisa nekudzidza kwakaita kwekwe as an advocate akadzungaira zvekuti anouya pasituation yakadai iyi obva atotanga kutotaura kutoti ndauya kuzoloncha a new opposition party. Ngailonche tuone. Ndoda kuti muzodzoka muchindibvunza inini pano. Ndakakumirirai. Nekuti chimiro chiripo ichichi achitomboite kuti auye achizotaurira vanhu zvinhu zvakadaro izvozvo. Zvichibva muexperience yemachallenges aakasangana nawo last time kuti itange futi nguva yekuti vana vevanhu vapondwe vachiuraiwa, vachifamba vachidaidzira maslogan eopposition party. Are you serious vanhu imimi muchitaura zvinhu zvamuri kuita basa rekunyeba panapa pasocial media? Muchisenzesa mabloggers edu kuti vaite basa rekupa vanhu mafalse hopes. Inini ndinotaura chokwadi, handina kana munhu wandinotombotya. Ndakakuudzai kuti hakuna munhu achazombofa akandimisa inini kuti nditaure chokwadi. Nyika yeZimbabwe zvamunofungidzira zvese zvemaopposition parties nechi hazvichambofa zvakabudirira, nekuti vakatozviona kuti vanogona kuzvinyaradza within a blink of an eye, except kana mukatotsvaga the other way to maneuver the situation iripo so far currently. Ndosaka makazoona vakuru vakadzidza vakaenda kuchikoro chepolitics, maprofessionals vachiya kwamuri vakati no, regedzai tikudzei, chifomai inonzi revolution means unity of people. Sema citizens mimi mukabatana imimi ndo zvichazoita kuti mugone kuoverthrow regime iri kukutongai, yekuti kana mukatsvaga dzimwe minzi dzekuda kuioverthrow vanobva vatotanga sekutaura kwandiri kuita ikoko kuti ndiri kutonzi ndiri treasonous. Inotonzi imhosva iyoyo, it's a treason. Manyepo ari kuiswa muconstitution nembavha dziri kuluta nyika day and night. Zvese izvozvo hamusi kuda kuti mugone kuzvicapsize. Muri kungoramba imimi muchitsvaga nzira dzekuda kutsvaga kuita move on, zvekusara mane one option yekutiza muchipinda mukundozara mukati menyika dzevamwe vanhu. Izvozvizvi taakudzingwa, tichaenda kupi? Kunodzokereka here? Kana kuchidzokereka, let's go back. Ngatidzokere, nekuti tinako kunyika kwedu isusu kwatisingade kugadzirisa. Inoi inguva yekuti ticharwadziwa zvekusvikira pakushaya zvekuita. Mukuramba kubatana kwese kwatiri kuita ticharwadziwa zvekusvikira pakutoshaya chekuita. Chekuita chacho kutochishaya, kutoti chekuita hatina. Ndo zvitoripo.
tichatandaniswa kusvikira pakutoti nyika dzese dzikangoona kungoti South Africa yazvigona, maZimbabwean amiswa kuti akwanise kuva nekodzero, haachisina marights muSouth Africa. Muchanzwa Botswana manje manje, muchanzwa nyika dzese dzichidaro kuti azoshuwa vanhu ava vakutinetsa. Ndo patiri kuzosara isusu tisina kana chinhu 1, tisina kana nzvimbo 1 yekutombomira, tisina kana ani anogona kutinzwira tsitsi kana kutibatsira muproblem yatiinayo. Nekuti problem yatiinayo iyi haiziriyo type yeproblemu yaunogona kubatsirwa nemunhu. Iyi iproblemu yekuti iwe munhu pachako ndiwe unotozvibatsira. Handiti mazviona? Unozvibatsira sei muproblemu yakadai so iyi? Unozvibatsira nekumiririra nyika yako, kumiririra marights ako, nekudzorera masimba econstitution yenyika kuti ugone kugarawo munyika yaunogona kugara uchitonga iwewe as a citizen, sezviri kuita vamwe vatiriда kumanikidza vamwe nyika dzavo. Ndo mazwi ari kutaurwa nevese vari kupindura apa vachitaura, ndo mazwi acho avari kutaura. Neni ndiri kuona kuti mazwi iwayo ndo chaiwo. Hatidi kuti tirambe tichinyengedzana nekunyeperana. Hapana mwana mudiki pakati pedu apa. Ngatibatanei tivake revolution. Ngatibatanei tiburitse even vakasungirwa. Revolution yedu iyi kwete kuita basa rekutukana tichivasenzesa sezvombo zvekuatakana, kunzi ndimi makakonzeresa, makanga musingatsigire nyoka yemabhunu, makanga musina kutsigira vamwe vakazodai so, ndimi makazofura zvandainzwa umwe vanhu vachitaura pamusoro pamudhara wangu, hanzi he ndo vakafurira vana vakazovasungisa vakazodai so. Ndo chii ichocho? Imi hamusi kuzviona here kuti chikonzero chakasakisa zvese izvozvo ndo chamusina basa nazvo? Imi chamuine basa nacho munhu ari kuedza kuda kuudza vanhu direction. Ndiye wamuine basa naye, ndiye wamunotuka iyeye, ndiye wokupopotera. Saka munoigadzirisa sei nyika izvozvizvi? Tiri kutambudzika, hatina kana maresources, hatina kana chii, hapana kana government haina kana mari yekubatsiridza kana kuti yekugadzirisa zvichemo zvevanhu, hapana. Zvipatara nezvikoro tiri kutaura every day, mumaruzevha, mapenjeniers, masoja, mapurisa nematicha, vese tiri kutaura pamusoro pezvavo. Izvozvizvi maleaders erevolution acho vanosvikira pakuzopedzisira vakutakura pressure vari vega. Vanoita kunge sezvinonzi ndo vega maZimbabweans. Zvingaitewo here izvozvo? Zvakangofanana nekuti izvozvizvi nyoka yemabhunu akasungwa ari mukati mejeri, tobva taregedza kumubatsiridza, then tozotarisira isusu manje kuti tine chimwe chinhu 1 chatichazotaura kuti isusu tine chatinogona isusu. I don't think so. Munozviziva here izvizvi tichienda even kuissue yanyoka yemabhunu chaiyo, pavanhu vese vari kuchema semaZimbabweans vari kutsigira, ngatimbotaurei zvedu kune vanhu vari kutsigira revolution, kubvisa $2 within a week. $2 yako munhu yaunogona kubvisa, ndiri kutaura $2. Nekuwanda kwatakaita ikokuku, dai kuri kuti takabatana isusu, mari dziri kudiwa dzekuti dzikwanise kumita nikirikini figa yemabills ari kutaurwa pamusoro pekumirwa kwenyaya yaComrade nyoka yemabhunu, kuti vadzoke tishande nawo, tifambise revolution yedu isusu tiine vamwe vanhu vanenge vakachenjera, vanenge vari pamberi pedu, vane direction, mafearless heroes anenge achiti leader, ari connected nevakuru. Tsana nyoka yemabhunu wewe. Zvinhu zviri kudiwa muri kuzviziva ini. Asi seiko tisiri kuzviita isusu sevanhu vakuru? Why are we folding our hands? Saka watinofungidzira wacho isusu kuti ndiye achazotirimira agokohwa zvinhu agoisa mumatura medu isusu kuti isusu tozongogara ozotibikira togara patebhuru tobva tadya. Makambozviona kupiko imimi kuti zvingaite izvozvo? Let's wake up vana veZimbabwe before it's too late.
zvese zvamuri kunzwa izvi zviri kutaurwa even naGeneral Stolle izvo vachitaura vachiti tiri kuda kuti tigadzire macharacters nemastructures evanhu vanenge vachimirira vanhu nekufambisa nyaya nekuisa information yerevolution muvanhu kuti zvinhu zviri kubva papi zvichienda papi, vachironga nemaorganizations acho. Musatize muchienda kure, musapote kuseri kwemiti muchiramba imimi, nekuti imimi ndimi vanhu vacho vanofanirwa kuti vazviite. Hakuna muSouth African achazobva kuno kuti nindaive ndiri Operation Dudula, ndinondauya kuZimbabwe nini kuzokumirirai ndikuratidzei zvinoitwa maleaders aya. Kwete, vanongogumira munyika mavo. Hazi maSouth African achazouya kuti azouya kuzokonfranta government yedu kana kuzorwisana kana kuzosimbisa revolution iyi, kuti hakuna ari kuzotijoina from South Africa. Izvi zviri kutoda isusu izvi. Zviri kuda isusu. Ndo nyaya iripo chete. Dzese nyaya dzamuri kutaurwa idzi muchinyeperwa, handidi kana kutombokunyeperai, and I am not going to withdraw my words. Musanyeberwe muchishandisirwa zita raChamisa. Musanyeperwe muchishandisirwa zita raChiwenga. Situation iripo haisi kuda vanhu vese ivavo, iri kuda isusu. Ndokuti vanhu ivavo vave nemukana wekuti vazadzise zvatiri kuda isusu. Handiti mazvinzwa. Musanyeberwe muchinzi nhasi Chamisa azodai ati hanzi next week zvobva zvazopesera zvaita 6 months. Muchingonzi nhasi Chamisa azoti, vanhu gadzirirai Chamisa azonzi azoti, gadzirirai nhasi VP Chiwenga wazoti. Siyai zviri kutaurwa zvifambe neikoko, imimi ivai nezvamuri kuita kumasaidzi ese amuri ikoko. Ndinofara Sterek nekuti Chamisa ari kutombonzi ari kutotaura something zvekutokupai hope kuti ndiripo, I am still with you. Ndinofara Sterek ndichinzwa kuti VP vane zvavataura zvinokupai hope futi kuti muzive kuti vachiri nemi. Ndinofara panouya Mudhara Comrade Bombshell Sigeza vachizotaura nemi vachikupai hope nemadirections. Asi ndinozonzwa kurwadziwa manje nereaction iri kuzobva kusaidi kwedu isusu semacitizens acho. Tisu tiri kuvatadzisa kuita zvatinoda kuti vaite. Handiti mazvinzwa. Tisu tiri kuvatadzisa kuita zvatiri kuchemera zvacho kuti itaiso, VP itaiso, Achamisa itaiso, Ageza itaiso. Tisu tiri kuvatadzisa kuita zvinhu izvozvo nekuti zvavakati tiite isusu. Even Chamisa chaicha yaitaura vanhu kuti batanai. Zvese zvekubirirwa nekuita sei nezvese zvekutorwa maadvantages aChamisa zvakakonzereswa nekusabatana kwedu isusu. Ngatisarambe. Tisu takaita kuti Chamisa nhasi ave pastate yaari iyo, and now tiri kumutuka. Vamwe vachiti wakati disappoint, vamwe vachiti I don't think it's normal zvimwe zvinhu zvatinotaura isusu maZimbabweans. Munhu unofanirwa kumboongorora before watanga kuita mablames nemafinger pointing. Kwete kungomuka wakangovhurumuka nehasha dzisina direction. No. Musashandise mazita evanhu vamusiri kubatsira kana vachinge vaakuda kuita zvinhu. Izvozvi ijuti redu. Handidi kukunyeperai nekuti vakaedza nzira dzese vakatozviona kutoti no, izvi zviri kuda vanhu izvi. Chamisa akatozviona kuti izvi zviri kuda vanhu izvi pamberi. Ndosaka makazoona Ageza vachitaura vachiti izvi zvinotoda isusu pamberi. Saka isusu tiri kupi? Where are you guys? Muri kupi? Aiwa, ngatiratidzei kuti tine direction, ngatiratidzei kuti tine zvatiri kuda. Ngatibatanei vana veZimbabwe. Tine maissues akafanana neandareza, tine nyaya yanyoka yemabhunu, tine nyaya yekugadzirisa zvinhu munyika yedu yeZimbabwe, kubatana. Tine nyaya yerevolution yedu iri kurequire contribution yemunhu wese.
Tine nyaya yekuti tibve munomu munyika yevaridzi zviri safe. Tine nyaya yekudzokera kunyika kwedu isusu, nyika yedu yanaka. Saka how are we going to do that kana isusu tisina kubatana? Tichikundwa nekagurupu kakafanana neOperation Dudula kashungurudza government of inclusive iri muno muSouth Africa, hurumende yemubatanidzwa yemapati akawandisa. Maparties akawandisa atadza Operation Dudula kusvikira izvozvi yakutonzi iri kutolauncha opposition party yekunyatsotaura final kunyatsokuti hakuna chinhu chinonzi muforena ane kodzero kana kuti marights anoenzana neemunhu wemunyika yedu muno muvaramba. And government yapeta maoko yaona kuti it's a point. Then tovhunzana tichiti toita sei. Aiwa kwete, ngatiregedzei kuda kunyeperana.